Maswera sei vana vemuZimbabwe, maswera sei pasi rese. Ndinozviziva mativi mana ese enyika amuri pasi rose, tinenge tiri mukati mekufambidzana. Ndoda kuti tingobatana, chandiremera kuti ndigare nacho, ndoda kuti tigobatsirana kuti tingaite sei nechakaita sechichi. Inzwai mhuri yeZimbabwe nepasi rese. Mukati meguta reHarare mune mukadzi kana kuti musikana akaroorwa. Asi musikana uyu paakaroorwa ka akambenge aine mukomana waidanana naye. Aine mukomana waidanana naye ndobva asangana neumwe chi munhu wakadanana naye ndokuwirirana kusvika pakutoroorwa. Asvika pakuroorwa kudaro, murume wake mhuri yeZimbabwe akabvisa mari roora rinoratidza kuti munhu ane chido nokuroora chi mudzimai wake, ende mari yaakabvisa hainyadzisi. Ana tezvara vari kutenda nokuona kuti a ah, izvi zvinoitwa badzi nemunhu anoda mukadzi wake. Inzwai payayo, vese vari muHarare, mukwasha nemudzimai wake nanatezvara. Musikana uyu akaroorwa uyu ahana kuramba kumira achifambidzana nechi nemukomana wake uya wakambodanana naye vasati vaita sei asati aroorwa. Mukwasha ndokuzviziva, akati ini imba yangu ndinoida, handidi kunetsana nevanhu. Asi akabva adzokera kuna natsano, zvikanzi vanatsano, e hongu ndakaroora zvishoma izvo ndakaunza makazviona, asi mudzimai wangu anove sisi venyu ari kufamba afambidzana nemunhu anonzi nhingi nhingi, ende zvinotonzi kubva pakutanga ndisati ndaroora inini anotozivikanwa kuti vaidanana vese, saka havana kumira, vari kuenderana. Vanatezvara vakati ah, mukwasha unorevesa, zvikanzi ichokwadi, zvikanzi nanatezvara ah, ngatibatsiranei kuonesana, kwasha tiri kuda uri uri mukwasha wedu, ndobva vabatsirana. Nhasi mukwasha ndokuona anatezvara vanga vachitsvakawo, ndobva vabatsirana vese dhuma dhuma, vachibva vamubata vari vese vanatezvara nemukwasha, vachibva vabata sisi nemukadzi wake zvese aine chi aine chikomba chitosasana. Hanzvadzi dzichibva svika zvikanzi kodai sisi ko ndeipi? Mukwasha achibva abudikira, ndakambokubvunza wani ukaramba. Ah, mhuri yeZimbabwe, ndobva chikomba chabvunzwa kuti iwewe wakambodanana nemunhu uyu kare, hauzvizivi here kuti munhu akazoroorwa? Ndozviziva. Sisi makambodanana kudhara handiti? Ehe. Hamusi kuzviziva here kuti makaroorwa? Tibatsireiwo, munokwanisa here kuti varume vaviri muri mukadzi? Zvikanzi kwete. Zvikanzi siye muchidaro. Ah, ah, ah. Sisi vachibva fenda, vakomana vachibva haya taxi ndokutakura chikomba ndokutakura sisi vako, vakanaka kumba kwevabereki vacho baba naamai, kwete kumba kwemukwasha. Zvikanzi eh, tauya nasisi vati vabata sisi vati vachikomba. Nguva iyo yese yanga ichifamba taxi, eh, murandakadzi anga akafenda, asi vane mashoko anga vachitaura kuti sisi pawaifanira kufenda inguva yawanga uchiita chivi ichi, waifanira kufenda ubva waziva kuti ah, chinhu chandiri kuda hachisi kuita ichi, asi pamafaro wanga usingafendi. Nhasi takubata wafenda. Ah, no, tikakurova zvakanaka dhimoni rekufenda richapera. Ndokusvika kumba zvikanzi baba naamai toda kuranga sisi vedu toga, imimi baba naamai ndimi muri kunyadziswa nesu. Kana muchiona kuti haa zvatiri kuita panapa hazvina kumira mushe, pinda mumba muvhare madhoo, toda kumboranga vanhu. Iwewe mukomana tichakurangira nyaya yekuti uri kuziva kuti mukadzi wemunhu. Iwewe musikana tichakurangira nyaya yekuti kana waroorwa auite chimwe chikomba. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi sokuona kwenyu, mukuwasha paakaziva kuti ndozvekuita mukadzi wake achienda kuna natezvera tsano, akagona here? Ndozvaifanira kuita here? Aifanira kuzvibatira ega here? Opedza nyaya dzake ongoenda nana tezvara vasina kumboona umbo achinovaudza iye kuti ndozviri kuita sisi zvakaita, kagona here? Zimbabwe, pazoudzwa vana tsano kuti ndozviri kuita sisi wenyu, kubatsirana nemukwasha kubata sisi wavo zvavakaita izvi, vakagona here? Ndizvo zvinoda kuitwa here? Ko zvavari kuita izvi zvekutora mukwasha dondo chikomba nasisi wavo vachiti aiwa toda kurangai tikuzivisei zvinoitwa, kugona here? Zvavaudzwa kuti ndozviri kuita munhu, vaifanira kuita sei? Uri iwe wabata hanzvadzi yako mukwasha achitaura. Waibvuma here kunobatsira kubata chikomba? Ko kana wabvuma kuenda mabata chikomba, maichiita here? Maichiita sei? Zimbabwe, zvinhu zvandiri kutaura izvi izvezvi, chikomba chiri mumba pane mukwasha kudhara, asi ndicho chiri kunzi chiri kudanana nemukadzi wemunhu. Ko kana waimbodanana nemukadzi, mukadzi akazoenda kunoroorwa nemumwe munhu, unoramba uchienderera mberi naye here? Ko unoti kudii nemukadzi wawaimbodanana naye, ubva aenda kunoroorwa nemumwe achidanana newe? Hazvirevi here kuti akusiya akanoroorwa nemumwe? Wai kuramba uchienderera mberi nekudanana naye, iye akakusiya akanoroorwa nemumwe? Ko naiwe mukadzi, kana waidanana nemunhu ukamusiya ukanoroorwa nemumwe, kureva kuti wamusiya, sei uchizodzokera kumashure? Zvinotenderwa here kana uri mukadzi kuita chimwe chikomba? Zvinotenderwa here kuti ukaroorwa nemumwe murume, munhu wawaimbodanana naye, keroni, enderera mberi? Zvii zvinofanira kuitwa kana uchinge waroorwa? Nokuti unenge uri pasearching uchitsvaga, unenge une 3 4 5 uchitsvaga munhu kwaye. Asi kana wazoroorwa, vawambodanana navo, zvinoita here kuti uenderere mberi navo uchingoiti sezvo takambodanana? Vakamboonana vashayani. Zvandiri kutaura zviri kuitika mukati meguta reHarare nhasi, nhasi izvezvi chiri kupisa. Ko kana bhudhi, hanzvadzi kana vabereki vakaona mwana wavo achiita unzenza, ivo vakadya mari yake, vanofanira kunyarara here? Vanofanira kumuranga here? Ko ivo pachavo vakatanga kuzvibata, vanofanira kuudza mukwasha here, kana vanongoranga vakanyarara? But izvi ka izvi zviri kufamba nevanhu two, mukwasha nanatezvara. Apa dai ndiri pachimuti apa, dai ndiri pachimuti apa, Zimbabwe, dai ndaridza pfuti, dai ndarova ndimi, dai ndarova ndimi. Daniel Shiwiri Benifu wakashiwemba kiminikasha baba, sezvo makareva rumwe rimwe zuro nebhaibheri tsvereke shoko renyu kuti murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake, nemukadzi mumwe nemumwe ngave nemurume wake. Kwa iyi yakutambika ndeipi? Aiwa, zvakarongeka. Ndinotenda, ndinotenda, ndinotenda. Tipeiwo, tipeiwo edare.